inoita kudyidzana nestroke, but kuti tinge tichizonyatsoziva mutsauko uri pakati pehemiplegia nestroke iyo yemukoma Richard, maybe zvakanakawo mukatiudza masigns and symptoms edambudziko irori. Kazhinji chinoratidza kuti waita zvine chekuita nehemiplegia inyaya yeweakness kana kuti sort of paralyzed side rimwe chete. Pozoitawo zvakare kuti unogona kuita yatingati numbness, unogona kuita chiveve kana kuti yatingati tingling sensation, kuita kakunyerekedza kanenge kachiita. Zvakare unogona kutosangana nepain, asi pain iyoyo ichingobata side rimwe chete, kureva kuti inogona kungobata left hand yobva yabata futi negumbo rekuleft. Saka izvozvo zvinogona kunongedzera kuti paitika zvatiri kutaura nezvazvo yatinokuti hemiplegia. Kana kungoitawo fatigue tirongoreva kungonzwa miri ichineta iya yatingangoti body weakness, ndezvimwe zvinogonawo zvakare kunongedzera. Pozoita yatinoti loss of coordination. Pakutsanangura kwandaita ndati mamuscles edu ane achishanda pamwe chete nebrain, kureva kuti kana uri kuda kudya kutobata musuwa wesadza hazvisi zvigune chete zviri kungobata, asi kuti kutoshanda brain. Saka kana pasisina that coordination zvinoreva zvekuti unenge usiri kugona kungave kusumudza kana kanhu kaduku. Izvozvo zvinogona kureva kuti paitika iyo yatiri kuti hemiplegia. Saka tingangoti zvizhinji zvinenge zvakangorerekera divi rimwe chete kana kuti side rimwe chete. Ukanzwa riri gumbo rapera simba kana kuti ruoko rwangopera simba, asi zviri zedivi rimwe chete, ndo dambudziko ratiri kutaura nezvaro ratiri kuti hemiplegia. 0719100404 ndo paunogonawo kutitumira mubvunzo wako, maringewo nedambudziko ratiri kutaura nezvaro, kadambudziko rinonzi roka hemiplegia. Mustudio andina mukoma Richard Mutingwende, vanhu vakae naturopathic specialist, kureva kuti matambudziko ose atinotsanangura kana kuti kudiscasa panapa vanozotibatsirawo zvakare nekutipawo kamasolutions ari natural. But pane here zvatingati zvinokonzera dambudziko iroro, uyezvo zvakare mamwe mararamiro kana kuti maitiro atingaite angawedzerawo kariski atingati marisk factors aya? Kazhinji zvinokonzeresa dambudziko iroro zvine chokuita nebrain kana kuti nepfungwa. Munoona paya zvichida waita injury pabrain, ingave injury even paspine, izvozvo zvinogona kukonzeresa kuti panga pachizoita zvatiri kutaura nezvazvo dambudziko rehemiplegia. Kozoita zvirwere zvakafanana nana stroke. Munoona kuti stroke ichiafecta, kana tichiti munhu aita stroke hazvirevi kuti mutezo wakafanana neruoko kana kuti gumbo ndo zvastroke, asi kuti tinotaura part yebrain inenge yastroka. Nokudaro stroke inogonawo zvakare kuti inge ichikonzeresa dambudziko iroro ratiri kuti hemiplegia. Poita mainfections anogona kuitika, angave mainfections anoitika paspine kana kuti mainfections anoitika mubrain. Izvozvo zvinogonawo zvakare kuti zvinge zvichikonzeresa dambudziko ratiri kutaura nezvaro. Vamwe vanogona kuita yatingati mabrain tumor, munogona kuita katuma mubrain, kabundo kanongoita mubrain, kopedzisira zvinokakonzeresa zvakawanda, kusanganisira neloss of balance yaunogona kutove nayo, kusanganisirawo zvakare nekuti divi rimwe chete kana kuti side rimwe chete harisisina simba. Saka tumatumors itozvo tunogona kukonzeresa zvakafanana nehemiplegia. Kana kuti zvichida waita cyst tirongotaura kapocket kefluid kanenge kangoitika. Cyst inogona kungoitika chero pane mutezo kana kuti organ, inogona kuitika paliver, inogona kuitika pamakidneys, inogona kuitika pamaovaries. Zvakare inogonawo kuitika pabrain. Kana ichinge yaitika pabrain inogonawo zvakare kukonzeresa dambudziko ratiri kutaura nezvaro. Pozoita vamwe vanogona kutongozvarwa vaine dambudziko, matambudziko atingati macongenital conditions, zvakafanana inonzi cerebral palsy. Munoona kuti zvinogona kuita kuti side rimwe chete risiri kunyatsoita zvakanaka, zvichida harina simba, zvichida pakutofamba kwacho unenge uchitoita zvekudhonza kana kuti kuzuva gumbo ndoda kuti rinenge risina simba kana kuti balance, kusanganisirawo zvakare neside rimwe chitero ruoko runenge richishaya simba. Saka maconditions akafanana neiwayo kuti wazvarwa uinayo zvinogona kukonzeresa zvine chokuita nedambudziko ratiri kutaura nezvaro iroro. Pane yatingati marisk factors. Munoona kuti zvirwere zvinobata manerves ndopamenzaniso wechirwere chediabetes chinowanzo kukanganisa manerves. Izvozvo zvinogonawo zvakare kuti zvinge zvichikonzeresa dambudziko rehemiplegia. Munoona kuti unogona kuita yatingati diabetic neuropathy, kuti manerves ako akanganiswa, kana kuti zvirwere zvakafanana nezvinana hypertension, zvinana BP, zvakafananawo kunyange necholesterol. Zvese zvatiri kutaura izvi tingati malifestyle conditions, chikonzero chekuti hapana munhu anozvarwa aine BP kana shuga kana kuti cholesterol. Saka malifestyle conditions iwayo zvakare ndo mamwe marisk factors anogona kutongokonzeresa. Kana uine family history yestroke, zvichida kumhuri kune vakawanda vari kungosangana nedambudziko restroke,
kana kutiwo zvichida kumhuri kune vakawanda vari kusangana nedambudziko rine chekuita neyatingati mabrain diseases, zvirwere zvine chekuita nepfungwa. Izvozvo zvinogona kutongokuisa pariski kana kuti panjodzi yekuti unge uchisangana nedambudziko rehemiplegia, kana kuti zvichida une nhoroondo yekuti wakamboita tsaona, ingave tsaona yakazokonzeresa kuti unge uchiita brain injury kana kuti kukuwara musoro. Izvozvo zvinogonawo zvakare kukonzeresa. Munoona kuti pane zvirwere aya tingati ma-autoimmune disorders, zvirwere zvekuti immune system yako ndo yakurwisana nemacells ako, zvinogonawo zvakare kuita kuti unge uchiita dambudziko rehemiplegia. Mukoma Richard, ndikuona pane vari kutichaira but unfortunately yakata tisati akwanisa kuwana mukana wekuitora. Pane vari kubvunza, ndibvunzire Mukoma Richard kuti my thumb has been twitching, zviya zvekuti chinovhuma chega nezuro chaive chekuleft, nhasi my right hand thumb has been twitching all day. Zvingave here zvine chekuita nehemiplegia? Zvinogona kusave zvine chekuita nehemiplegia nekuti kutsanangura kwataita tati hemiplegia zvinenge zvichiitika riri side rimwe chete, zvisiri kuchinjana kuti zvanhasi zvaitika kuleft mangwana zvaitika kuright. Zvinogona kukonzeresa twitching, ingave yezvigunwe kana kuti twitching yemamuscles zvakawanda, angave madeficiencies emaminerals chaiwo anogona kukonzeresa matwitching emamuscles. Saka zvinenge zvakangonaka kuti dambudziko iroro rekutwisha rikainge raenderera mberi potsvagwa kuona kuti chii chingangodai chichikonzeresa. Capital Radio maswera sei? Aiwa, taswera makasunungawo kuvhunza mubvunzo wenyu. Ava tinotenda chazvimoteerera paredhiyo Mukoma Richard vanogona kukubatsirai. Mavanzwa vari kuti hanzi gumbo rangu rinorwadza zvakanyanya, vakutorera mana mapain killers. Pane zvavanogonawo here kuita kuti pain iyoyo pamwe chete nekuti gumbo iroro ringe richipefomawo zviri nani? Kutsanangura kwamuri kuita zvinogona kureva kuti zvichida idambudziko riya rekuti manerves iya tingati sciatic nerve, sekutaura kwamaita kuti gumbo rese kubvira parinotangira kumusoro kwarinotangira, zvakakosha kuti munge muchitsvaga kuona kuti harisiri here dambudziko resciatic nerve. Chikonzero ndechekuti hongu mapainkillers angagona kunyaradza pain zvenguva iyoyo, asi zvisiri kunyatsogadzirisa zviri kukonzeresa dambudziko. Nokudaro mukaona gumbo rarwadza kwenguva yakati rebei uye zvakare richirwadza zviya zvekuti riri kukushayisai hope, kureva kuti pane chinhu chikuru chekuda kuti chinge chichionekwa, chinge chichigadziriswa. Asi chekutangisisa, tsvagai pane mudzi wedambudziko. Zvichida paspine penyu palower back hapana kugara zvakanaka madiski, zvichida pane manerves akatsimbirirwa, izvozvo zvinogona kuita kuti mukange maziva muonekwa kuti mungabatsirika sei. Mukoma Richard, takatarisa dambudziko iro rehemiplegia iri, semunhu ndinofanira kuve ndiri concerned kana zvasvika papi? Mukaona zvatosangana nekuti side rimwe chete iroro rashaya simba, pozoita dambudziko rokuti kutaura kwakutonetsa, yatingati difficulty speaking, zvinogona kureva kuti zvichida zvakuda kuti unge uchitsvaga rubatsiro, kana kuti wakutoita yatingati maseizures, maconvulsions, kusanganisirawo zvakare nemusoro yatingati severe headache. Zvichida musoro wakunyanya kurwadza zvakanyanyisisa, zvinogona kureva kuti zvichida chinhu chihombe kana kuti chinhu chikuru chiri kukonzeresa izvozvo. Saka uchinge wasangana nedambudziko rehemiplegia rozobatanidza masigns and symptoms yekuti kutaura kwakunetsa, kusanganisirawo zvakare nechiveve chakungogara chiripo, kusanganisira nemarwadzo side iroro, nemusoro uri kunyanya kutemesesa, nekushaya balance yatingati loss of balance, kana kuti wakutoita maseizures kana kuti maconvulsions, zvinoreva zvekuti wakufanira kuti unge uchikurumidza watsvaga rubatsiro. Tomboti rubatsiro rwanonoka kana kuti munhu angoverengera, pane macomplications here anogona kunyuka? Macomplications anogona kuwepo ndeyekuti unogona kuita yatingati permanent brain damage. Sekutaura kwandaita pane zvakawanda zvinogona kukonzeresa kuti unge uchisangana nehemiplegia, zvichida ituma yaitika pabrain. Nokudaro kunonoka kwako kwaunenge waita kunogona kukonzeresa permanent brain damage. Zvakare kunogona kukonzeresa yatingati chronic pain, kureva kuti marwadzo acho anenge asisiri kupera, marwadzo acho anenge akuvepo kwenguva yakati rebei.
vamwe vanogona kuita yatingati limited mobility kureva kuti kutofamba chaiko kunenge kwakutonetsa, kutotakura zvinhu chaiko kunenge kwakutonetsa nemamwe macomplications anowepo zvakare, kusanganisirawo zvakare munoona kuti neutano hwepfungwa unogona kuzosangana nezvakafananawo nedepression neanxiety, nokuda kuti neusiri kunyatsonzwisisa kuti chii chiri kukonzeresa kuti peni yandiinayo igare iripo, kana kuti chii chiri kukonzeresa kuti side rangu rimwe chete iroro rongogara risina simba, unenge wangogara wakangoshushikana nguva dzese zvichida wangoramba uchingofunga kuti zvichida ndauda kustroker. Saka izvozvo zvinogona kukonzeresa zvakafanana nedepression, zvakafanana neanxiety ndezvimwewo zvakare zvinogona kunge ari macomplications ekuti zvichida dambudziko harina kugadziriswa nenguva. Patiri papo pane here zvinogona kuitwa kuti zvichida vateereri pamwe chetewo nevanhu vanenge isusu tingadzivirira sei dambudziko rehemiplegia? Nechikonzero chekuti dambudziko rehemiplegia tataura kuti rine zvakawanda zvine zvichirikonzeresa, zvinogona kunetsa kunongedzera kuti tingaridzivirira nenzira yakati, asi munoona kuti kana uine maconditions aya ndataura ndichiti ma-lifestyle conditions, zvinova zvinana high blood pressure, zvinana diabetes, zvinana high cholesterol, zvinenge zvakangonaka kuti tigare takamanaja maconditions iwayo, nokuda kuti dambudziko rehemiplegia hachisi chirwere asi kuti inogona kunge itori sign and symptom kana kuti complication yezvirwere izvozvo zvinenge zvachengetwa kwenguva yakareba, tingati ma-lifestyle conditions. Zvakare pane mamwe mahabits atinogara tichingotaura nguva dzese, kune vaya vanonwa kuti vange vachinwa zvine mwero, kune vaya vanopotawo fodya vange vachipotawo zvine mwero, nokuda kuti ndimamwe marisk factors kana kuti ndezvimwe zvinogona kuzopisa panjodzi ine chokuita nedambudziko rehemiplegia. Zvakangonakawo zvakare kuti tinge tichiexercise, asi kuti nhasi handisi kutaura zvekuexercise nyama chete, tiri kutaura maexercises akangonangana nebrain. Pane maexercises anotoitwa kuitira kuti brain rako rigare rakasimba, rigare rakagwinya. Izvozvo zvinobatsirawo zvakare kuti zvigare zvichizodzivirira matambudziko ane chokuita nehemiplegia. Ngoma Dzimwe, munhu angada kuziva kuti mamwe maexercises atinogona kuita ekuti ndangariro dzedu dzigare dzakanyatsotikwesere ndeapi? Zvinhu zviri simple zvatinogona kungoita ndopamenza sokuti unogona kungoverenga newspaper riri upside down, zvinobatsira kuexercise brain, kana kuti unogona kungokwesha mazino ako uchishandisa toothbrush asi wakabata neruoko rwuya rwatingati rusiri dominant. Tinoona kuti vanhu vazhinji tiri right handed, saka kana uri right handed womboshandisawo left hand, kana uri left handed wombokweshawo mazino wakabata neruoko rweright. Izvozvo zvinobatsira kuexercise brain. Aiwa, ndizvozvo. Pakuexercise brain pane vari kuti hanzi kutambawo zvinana tsoro nana chese zvirimo here mukategori yekuexercise brain? Ndizvozvo, zvinana tsoro, zvinana chese, mapuzzles, zvese izvozvo zvinobatsira kuexercise brain. Ndofunga wazvinzwa wakamudikani kuti idzo pfungwa dzinotodawo zvakare maexercise senge zvakangoitawo zvakare mamuscles edu, nokudaro hanzi unokwanisa kutora bhuku kana kutorawo newspaper woriverenga upside down, unokwanisawo zvakare kukweshawo kamazino uchishandisawo zvakare the weaker hand, kana uri munhu wekutika right hand ndo dominant woshandisawo ruboshwe and vice versa. Zvose izvozvo tinenge tichiita sei tichiexercise brain dzedu, zvinotibatsira kurwisawo zvakare mamwe matambudziko anenge ana hemiplegia. Mukoma Richard, vanoda kukubatai vanokubatai sei? Munogona kundibata pa 0772 119 912, 0772 119 912. Aiwa, tinotenda chaizvo nekuti wanera nguva kwamunongoita kamusi wechipiri wega pano pachirongwa chato the check up. Ndi Richard Mutingwende vananga ndichikurukura kanaye kanova naturopathic specialist. Hanzi ko mujolo unokonzeresa were hemiplegia? Kuti tiri live